Vasikana ndadzoka nandiri mukamota mumushikashika asikana sori ndisende vhiyembe ndotangira pekutanga asikana ndasvika kumba kwevanhu baba vatapinda musipepa vatambogara taura nyaya kumbenda paig patiktok tichisimbisana baba ndazokorobatwa Zamhu pandabatwa Zamhu ndanzwa kuti Zamhu radzimwa baba ndatsindanakirwa baba apa ndo favorite party yandoda baba ndatsirabatwa ranga risingarwadziswi unokuda kumira kurobata Zamhu ndati garo rikapuruzira kanzikamba matsva baba ndati pandazodyiwa pusi baba ndati dinji ranga richikweviwa baba ndati kodzerawo kuti papata nazongoona kuti I love you ndipatokudyiwa iwe ndati dinji sikadainda nakiro ini amana ndasida nakiro sana ndasvikadaro baba ndati ndita kutunda ka8 baba chita kuti baba achimedza mukomana baba ndati azingasvika nguva yangu yeblojob yapotsa yandidzipaka ndada kumuratidza kuti kandosvigo nawo ndanakirwa zvangu but ndandambovhunza mabuda ndudzake mimi nyaya yekuti zvoni munhu anoita